Panguva ino pane chitiko chinoshamisa chinoonekwa kunzi maallies aVP Constantino Chiwenga they are continuing aiwa kutsakatika varamba vachingotisiya panguva ino. A day before yesterday takaona general vachiproducer another press statement. Today tikuona kuti vaproducer another press statement hatikuona vachishare macondolence message aiwa kuna Dr. Godfrey Gazwe Sikipa notable subscribe wala iko on the bell kuti pinda panapa tuona this press statement ramona rudanyi kwanchinzi condolence message by the acting president honorable general retired Dr. CGTN Chiwenga following the passing on of Dr. Godfrey Ngwaze Sikipa, Harare, 15th May 2025. A dark cloud fell on Zimbabwe's medical fraternity on the 5th of May 2025 is one of the nation's staunch medical practitioners, Dr. Godfrey Ngwaze Sikipa, succumbed to cancer, a battle he courageously fought for 2 decades. From the time he graduated as a medical doctor in 1976, Dr. Sikipa did not sit on his laurels but continued to upgrade himself, targeting the needy areas the nation was facing. His passing on leaves a yawning gap that is not only noticeable but difficult to fill. Doma shwanto na General Chiwenga aiwa in his complete statement ramuru kona rukondinya iri aiwa achirwadza pamusoro papegisi ale wamuru kona aiwa anofa achisakamba pamusoro pechirwere chekenza. Mashoko arikuda panguva ino atikuona VP Constantino Chiwenga vari paspotlight and is the main icon with the ruling parties at PF. Atirikuona kuti ari kuramba these guys who are trying to consolidate power vachiramba vachitonga kusvikara aiwa ameno vada kuextenda kusvika ku2040 chaiko. Toona ana pashunjaba fa vachotaura mashoko achiti idi mnangagwa ndarota 2040. Mashoko atirikuona panguva ino kuti these guys they want aiwa kutotonga kusvikira vafa. Pinangome section medu muzimafunguro aimot kudi pamusoro pechitiko ichi. Pinangome section medu sama subscribe or like, turn on the bell icon.